Watizoni na magaya tindi kucheri zvirike nachimono patenda budo zvinge zvapera aba Clinton vakwanisa mumaximum muchikuru maximum ongoite ya asa kuti nguchikora munhu kumba ndiani wakachikora kumba mempa zitamu pari achetu yanga ri nyaya anga konturu mari yangu kana ngomumamisovho zvapera muchikora ni asa wamurwa nepate goro mukandire chidhina wani chidhina chingachikore munhu kumba zvakapera baClinton He said, when I say dash it away, eh? Dash it away. For the meantime, when I talk about the Silverstone family, yes, we never crime and do something which is nonsense. Saka wangori kuchikuru maximum prison. I'm going to do some city. Muna magaya na chimunhu. Mamuri mese. Yeah. Saka waitika zvinhu zvinonaka ke. It's all about your visitors. Even Mshakashika knows Madminos, Mshakashike. Kana Sadomba knows it's all about the support of your family. So they can support you when you do something which is wrong. It happened. It was not intentional. And this Zimbabwe and but it is all about crime pampachuka bumbiro remutemo pampachuka ukachikora mutemo unofanira kugadzirisa mutemo samutemo unofanira kugadzirisa saka next time I know that kuti hatichaita zvekutyora mutemo unozvidzora abakitora aiwa wakapiwa mwedzi mungani vanga vandipa almost 12 months vanga pa 2 years but nezobudiswa president zikanzi ayo pa 2 years ndawo upo 1 year ufa ubude fana budo 8 months but akusi nzvimbo yekutambira akuendwe ndokuona kuudza mamwe mayouth sageto king kuti akuendwe kupi kusikaendwe mosha ingoparwa ndokuona zvongowaudza izvozvo zvakatonipedzera nguva zvandipotsisa mari zvakatotipotsisa zvinhu zvakawanda muupenyu saka kana vari vanhu nebrain vanonyasoziya zvisisa basa zvito saka wabuda neamnesty yapresident aiwa ndodhera ngachibuda itiyara usanyebe Silverstone questions chambomada aiwa unofanira kautenda president because wakabuda neamnesty aiwa na president notenga kondakatenda chamizo kana biti kana chikana munangako vese vanhu vemuzimbabwe nongotenda madmino mukomoka gara pasi kani trade gara pasi tipedze nyaya gara pasi iwe uyakuno